yakapinda musi wa 29 January. Ava vanhu vakatengeserwa nzvimbo inyandodziya. Saka vatengeserwa nzvimbo iyi kwakatongwa kuno kuna mambo kuti ngavaende vanobva panzvimbo kuti nzvimbo haitengeswi. Ende ngavaende vanokana ari mapuranga akatoita dhara akatonga kanditomurambidza. Ndosaka ndakazokwira kuno kuti pavari kuravaka ndepeuyu. Ndobva abva futi ndobva atidzwa pano. Ndopakanzi fast kana mwana kuwavaka chidhura achiti hachipasi. Asi tasvika panapa vakanzi izvoni imimi makavaka pasiripo plus makatenga nzvimbo haitengeswi endai munobva panzvimbo. Saka kubva ipapo takaedza kuti titaurirane namapuranga. Tamboda kunzwisisa amai vakati zvinonetsa kuti zvinezvi mukomana akaita musikanzwa nditi. Saka zvaita musikanzwa ngatichitaura namapuranga uku titi maybe tinogona kutenga building yake. Ndobva muridzi wenzvimbo iyo ati tuma rooms twemba ini tuduku handitudi. Zvatiri tuduku musha uyu ndoda kuti musha wangu ndinase wakaimba yangu zvakanaka. Saka kutongwa munina wangu akati saka kutongwa kwaitwa namambo kuti uyu zvaari kuti kana building yake iyi akuda 1000 US. Ndobva zvanzi nemunina wangu handikwanise 1000 US. Iye akatovaka zvenharo kuti pamusha. Saka handichakwanisa nokuti mari yake yari kuda kuti ndipega building iyoyo i1000. Saka zvadaro ndobva tati aiwa iwewe zvataurwa namambo judgment yangonzi bvisa mudhuri wako udi ubve payati yevanhu. Ndozvatangomira kuti mumitai zvabva kwachifi. Saka ndozvatatamirira mai vachibva vambobuda vakunorapa nokuti patakaya pano mai makavaona vairwara. Ndobva vangodaidza mucheni vakataura kuti kufungireiko nezvakataurwa kwachief muna mei. Akabva ataura kuti ini zvese zvamunoda kutaura tinzwisisana handizvikwanisi. Ndobva tati isusu aiwa kutongwa kwakaitwa namambo ndiko kuti vanhu ngavazve. Saka nanhasi manje havasi kuda kubva panzvimbo pedu. Saka isi takatati uyu mapuranga ane mashoko aya aakatumira. Saka iwayo mashoko iwaya ndazovapa amai ndakandisingati amai nekurwara kwangu vachiita kuti ndivaudze mashoko aya. Nokuti akati musi wa 2 makadii zvenyu ko muri kurongei nenyaya yangu ndakuda kurima nekupedzisa kuvaka kana musina compensation ndichaenderera mberi kuvaka kana musingandide nerendi yenyu ndakatenga nayo musikade kundipa mari yandakatenga nayo or else ndichatsvaga kumwe. But iye zvezvi ndiri kutouya muchida musingadi kuti ndiye kuzorima nekupedzisa kuvaka musha. Ini ndakavapindura kuti kutongwa kwakaitwa namambo hakuchinje. Mambo vakati ibvai panzvimbo mupazive building yenyu mubve. Saka izvozvo ndo zvamunofanirwa kuita. Zvikanzi inini ndichatouya izvozvo ndizovaka kana muchida kuenda kwamambo inini ndimuchadzokera kwamambo asi inini kuvaka nekurima ndokwanisi kutouya kuzoita izvozvo. Saka ndobva ndaona kuti nyaya yandiomera ndobva ndataura vamwe vangu because Zimbabwean takaberekwa takawanda izvozvo takati 13 saka tasara 9. Ndobva tagara pasi tese semhuri tikati aiwa vanhu ngavadzoserwe mari dzavo dzavakatenga land asi zvebuilding yavakaita nharo shuwa ndichivarambidza aiwa inini hatikwanise. Saka mari yavo ndauya nayo mambo wangu kuti ndivabvisire nekuti mukomana uyu akanditaura kuti mapuranga akatenga land 450. Uyu achibvanzi akaenda kwasabhuku mucheni akanobhadhara kwasabhuku 175 US. Asi imwe yacho aibhadhara nemaecocash. Zvakavatorera 3 years hati kubva 2017 kusvika 2021 here ipapa ndopavaibhadhara mari dzavo idzi dzese. Bhichana havana kubhadhara mari dzavo 450. Mapuranga akabhadhara bhichana over period ye 3 years. Uyu achibvanzi akabhadhara cash 175 but mamwe yacho ese aingoya ari maecocash. Saka tati isusu semhuri tinoda kuvabhadhara mari dzavo vabve panzvimbo pedu nekuti tisakawanda nzvimbo yacho hatisi kutokwana. Ndosaka maona ishe wangu ndichidzoka kumwe kuti havangarime futika ngavateerere mutongo wakaitwa kudhara wokuti ngavabvika panzvimbo pedu.
isusu kunopa mambo teitoti vanhu vakatora sei vakatofa sabhuku vakapuhwa mutombo mamusiko Jandiri saka sei vanhu vachiriko vanoita vasikuwanika vanogara pamusoro madyiro inini ndida kutanga ndapesanisa nyaya yangu nemapuranga tisabatanetswe inini ndichibatsira kakutona airwara ndakamba mari 550 zvina sabhuku nasekitari mukati kona ronyorwa mubhuku ndakazoziva vanhu ava mukapfuwa mhanda after gore nesomething ndakatoisa fenzi mushango ndakatovaka ndopandakazovaziva vakati iwe wako wavagara nzvimbo yakagara ndo nzvimbo yakakutona chigara asi vanhu vese ava vatengeserawo vautoti ngavabve nyaya yazotonga kunge yakabatana yakanga ichitonga bvaibatana kuti angozitibve tese tabva kudaro takaenda takanogara dare musi wacho nasabhuku nemwekipisi yacho iri kwenu takavirana kuti vachadambura bhozi mari akapuhwa 550 ishoma tobva takavira ndakanyorera pasi after some time vakazoti hatina kuwirirana semhuri 3 weeks ago ndakawirirana kuti ndichavidzira mari yacho namai nambiri kwangu 3 weeks ago tiri kugara zvakatosina vana vezinawo handina kana nozivaita nawo kana pandakambovatuka vachaipazivi 3 weeks ago ndatoira ndikuwedzera urati mari yacho ndamakore 3 years ndopandakaverenga pamusha pangu saka naitori nechikumbiro chekutiwo mambo yamandiwo chikumbiro changu mandichemererawo nyaya kuti ndinzi ndasimuka zvingandinetsi mainambirwa ndakagara kuno mazuva ano nambirwa ndini amai vakauya muna mei akandiripo neuyu ndiyenya kutengesa amai vauya vakati kuti ndiogara undiudze zvakataurwa pachifunzi bva nyakutengesa ndo hapo hana kuya atoramba kuya tofunga atodiyemukomana saka amai ndokuiti aiwa uyu ndanzwa tsitsi anditi asi zvandanzwa tsitsi iwewe chikamurana neiye uyu mugare mese muri vangani muri vairiko asi kana magara mese muri vairiko ochitiwedzere bhisha kuitira tidzose muramo atimuzwa uyu achibva ati handizvikwanisi ndikati avarizive venzvimba chipedzerana navo ava varipo vatokudaidza ndivo ukati ndichabhoenda kuchechi ndichadzoka hauna kudzoka kusvika amai vakapedza mwedzi wese mei vakadzokera but uyu pamakazokanganisawo ndepekuti moti uyu ngaabhadhare imwe abhadhare mutibhadhare mapuranga zvakuita nemimi mavada kutengesa imwe lendi kuti mubhadhare mapuranga imimi zvamaiwirirana naye muri tu according nekuzwatsisa pamamaita makatasana nenyaya yake ndo zvamaifanira kuita sei ngotarisa kana maida kuti togoti mana zvamutora zvokubhadharisana izvozvo but mamusingafaniri kumenshena zere kuti abhadhare mapuranga wezi sematauriro amaita pamwe ndosaka asina kuzoita sei but matauriro ari kuita nematauriro amurikuita zvinonyatsoratidza zviri kufambirana kuti makawirirana maona saka manje makatamba kuti mambowirirana manhingirikina manaita maona zvamunenge mawirirana ibva mangoita sei mawirirana asi kuti pane zvatakawirirana pane zvaasina kuzoita nemairano atakanga tawirirana tokunga izvozvo taita sei tainzwisisa but kana makatongowirirana maiwirirana muna sabhuku papekutanga ndatina sabhuku nomwe neziruko ndakanyora pasi asi pechituka ndakazenga ndiri tu namai nambirwa acho chete muri tu 3 weeks ago saka apa munda ingoyo ndo munda wemunhu akakutengeserei wemunhu akamutengesera hatomboti iyo tombomuti anoenda pane munda wahanzadzi yenyu wozhanzadzi yenyu ndo nhunguva yakatengesa minda saka ikavoti vachanogara vese pane munhu akatengesa kusvikira iye kana iye azorwadziwa hanzadzi yenyu ndiachaatizopira imi maunongozvada hanzadzi yenyu pane imwe minda yake iri paari paakapfuura kana azorwadziwa iye ndiachaatita se achikwirira saka apatakuti kusaka kwasarati ndiye ari kunetsa kuti asi pakuwirirana kwacho ikoko ari kunetsa saka amai vakazoti ngaachibva vese ngavabvi
ari kunetsei akanzi naamai pane zvatakatawirirana zvacho haasi kuda aiwa hamati tati uyu munda ndewezve vakawirirana kuti asi musha wavamai aiwa kana vapa vana kahusisiri wavo kana wapa ungamuramba uchiti wakaporamba ukabatirire kana wapa hausisiri wavo mimi wamuchapuhwa iwoyo hausisiri wamai ayenyu kana mapuhwa havacharamba wakabatirira pavakupai unless kana vanongokuti ingoshandisai chete asi mushandi yangu but kana vatokupai hausisiri wavo wave munhu wavako pamutemo kana vakakupai zviri pai pamutemo munadowamai ndo zviri pamutemo amai vanotodainzachi komiti votora kuti uyu munda uyu ndapa mwana wangu nhingi komiti yonyora pasi yoitaedza village assembly ndera kuti amai avati tabvisa iyi ndapa mwana wangu ngomana vachinyora ipapo ndapa iyi mwana wangu musikana vari amai vara village assembly ichinzwa izvo zvokuita kuti mangwana amai vachazenge vasipo village assembly inenge ichiwitness ndo raikutemonera kuti kana muchipanana munda mupanana amai nemwana ipai village assembly izvizvo saka apa maingopanana pachenyi mega zvisingazivikana nesabhuku ndiwaizvizvo anesenda ndimbotaura vakuti taurai musha uyu takautsvaga tinawa wawata wakati kupuwa mhana ndakupa yadhi yakakura stereki saka iwewe nevana vako handichakupai futi pano ipapa ndo patokwana nevana vako ndozvavakatsiya vataura baba vacho wasati wamborwara wasati wambodi tichiri kunzwa tichiri kufamba vakapa vana vavo kuti vana vangu vanozopiwa apo wahwata chaisabhuku baba wahwata vakashaya ndo wataifamba navo iri zera iri hatinambofamba navo taifamba nababa wahwata naandre saka zvinoka wakapihwa nababa vavo vachiri vapenyu hazvekomiti izvi havana kuzofunga kuti tidaidze komiti yemusha asi vakanhinzi vakanga varipo mapurisa acho vanachara kupa nababa wadhi ndo wakaipima nzvimbo yacho iyo vanachara kupa baba wadhi ndo waiva mapurisa ekudhara iwa baba wadhi vavo nesekitari wacho ndiaiwa amai avakapa mushangana vavo kuti titi zvepamutemo tinozozvitaura zvikafuno asi vanhu kumba kuvanongonopanana mubereka pavana vake saka vapa vana vavo minda pane vamwe vana vavo mumwe mwana akatengesa minda yake atengesa minda yake ndokubva akugara pamwe chete nemunhu waakatengesera saka amai vakuti zoni iwewe chindiwedzerawo pamari yawakanga wabhadhara kune munhu kune mwana wangu akakutengesera chichiwedzera zvoni ukwanise kuti asi kugara ipapo saka uyu ari kuti ndakanga ndava kuti ndochiwedzera saka mhino kuti zvii zvakazonetsa asi vari kuti haachagarisika naye ndobatati ningirikine amai kana mapa vana mindaka chiregerai kuti kana vazoita madhira vanenge vaita mupota muchiita sei muchiteera panenge paita sei nokuti makatovapa asi kunyange makavapa zvisiri pamutemo mutemo ndovamamutudzwa namambo kunzi mapirwa anoitwa yekuti munofanira kupa muri kutoti edzera inonzi village assembly ndafunga kupa vana vangu zvakati nehama dzenyu dzekumurume kana dzichinzwa pevillage kuti maakupa vana because chinoitika pakupa vanasikana venyu vamakapa pamwe nevamwe vakaroorwa mwana tesingatarisire kuti munhu anenge ane mumwe musha uku opuhwa kuti mumwe musha uku but ninyaya yekuti ninyaya dzenhaka but pamutemo chaiwo pane vanyini munhu angaite marezerva mairi otokuabata uko kunokuabata ndopamuzoona vana akomana vakuti asi vakuti izoni aiwa kwesusu tisingawani okuviri toita sei kuti azadziwana uku kwaakaroorwa nekunoku kwaari kunoku saka ndo
patiri kuti wadatina muchena uyu toita sei noti ndiye aripo nhasi sezvo imimi muchena muri kuti munda waakatengesa mwanakomana wenyu wanga uri munda wamamamuka zvechiita sei kutemwe chaivo zveshuwa minda haita sei haitengeswe asi apa ndo zvakatoitika tochiita sei nauyo agerapo hatizoti akukwanisa kupindura ndimbe vati ndiye akatengesa wacho akanga apuwa munda nokuti already uyo hamuchamupa munda akatenga noti wake ndo waakaita sei waakatengesa kana kuti dare rakabheke rati dare rakange rati gavambe saka kana mimi mavapa munda kuti hanzvadzi yenyu ngeichadzokera ipapo aiwa amai netsidza wakavanza wakati ngavadimburanaka mukunzwa ndandikutaura apati mimi makakuwamida yakaenderana kana dare rati vanhu ngavabve moabverera mari yavo Imari mama iyo akanga atenga ne450 mabranga anga atenga ne450 iwe verenga zvimwe zvatora dare kutanga aiwa zvimudwa ndizvo dare rakadhigava saka imi akazvinopera vakuba hamuna kuzodzidzisa dare rakadawirirana kuti ngaanibharira mari aiwa tisakadzoka kunoka musi wa26 waifanirwa kunge pakauya mumwe wachona akanga asina kuuya ndo musi wakanzi vese vanofanirwa kubva ndoti rakatotonga kudhora kuti vese vanoda but chiri kunetsa ndikuona kunge vari kutaura navanhu ivava kuti ini ndiripo iwo uya ndosara vakatumira meseji iyo kuti tikazopedza paka ndikazvanonza pamwe chete pamusoro machikira haini dambudziko rikuitika unonzi mapuranga ati atangobata nzokoneni wana wadambudziko rawanini handifungutiriripo asi kuti atangobata mapuranga neni inini ndaifunga kuti nzvimbo yacho vanototi ndeyakaxton ndiyemwe zvakatengesera neni saka ndotongozi chemo yokuti after 3 years ndotanga kupwanya ndoti ndotsvaga kupi mwachagara handina kana kadakanetsana navana musiwa ndichagara kupi mwachagara after 3 years kutanga kupwanya dzimba dzangu ndatochikumbirawo pakaiswa mutongo mabva kuno kumapuwa judgment makazoda kugara kuti pasi mimi mapuwa chi makangotedzera judgment chaiyo takawirana futi hatina kugara nawo pasi ndomusaaamanya pachifi ndichiti tafirwa naamai ndakamhanya pachifi tafirwa naamai tikubatsirai amai avagovanisa uyu musikana vakampa pake uyu vakampa pake kaxton pake vake kaxton vaita ubenzi wake vaatengesera uyu muchena dzese aiwa tinombotaura nenyaya wa muchena muchena akamutengesera pamunda wake kaxton panga apiwa nakakwara saka nyaya yamuchena iri pana kaxton haizi kune minde yaamai hatitaurei vanhu vari kune minde yaamai nevari kune mundo wemunhu ndo pane nyaya chaiyo wozaka wasikana mamudzosera uyu kaxton mwana wenyakadya mari kare ende stiro achagara naye because munhu ari muyadi yake mari yenyu yaenda mahari kana tamupa mari yake vanenge vachagara muyadi yake muyadi mavo vanoita zvavanoda neyadi yavo iye kaxton wazivi ari kutodwa pei mari yavo hatizivi kuti chaaregera kuuya ari yemuzenyaya musuno takabva kuno tikamutaurira akataurira kuti wanawo waindipa bhijana waindipa mari yakakwana alright zvakanaka amai ingei makasimba musi wa26 November muye nakaxton pano kuti vakamwepedzisa munhu wese aripo unenge adecember asi 26 November mwedzi unenge wafa ko mari dzawaitodzi chengetai mari mari haichengeteke mwanangu yamapuranga ndeyatingatotaura yamapuranga ari munda mani yeuya aripo tomupa mari yake aiwa uyu hazivenyu kwakuya uyu ndowakaxton apati mukuti kaxton akanga asiyapuwa kuna namaba vake ndobva atengese ezi kaxton ari kutambisa ifurati ndodezezvaana kuuya panapa chaarambira kuuya chii
mwana mimi pamwe mimi mukuti akutara ze 1.7 yakutara ze 500 mutona kusiyana kwazviri hachakaipayepo kesha asingapesi aya ndakatutara imimi ukona chekuitika hamusiri naituwa ndosati kuti ngauye pano ochitaura zvamukuita sezvamukutaura izvozvo as long akamutaura semataura murikuita totangira ipapo kozi mimi ndimurikutaura iye haasiri yakutaura mwana uya mamubvunza kuti avo wakabhadhira mari 550 iri chiteshi mizhinji atinaimba keshi but tiuye kukeshi acho katamwita kuti ndoreti keshi yawakatanga kupa kuchena kuti pamari 175 aiwa iye anotobvuma kuti 550 takatopedzera masekitari zvitori mumbu mukuledzana kava rakachonga pawakanzi dzorerwa imari ndozvandakataura nemundani dzorerwa imari mavawirirana zvamakazinotaura nawo hamuna kuya kutaura dare kuti tazoti uyu ngaachigara ngaachirwa kuzvibhadhara saka ini moda yadzorerwa mari yako ndokuti waita zvisiri pamutemo wakuinini ende zvakarezve ivo haritengeswe even nderestate dauro ndakatengeserwa imba nemengo dziripo oraitaita wakatengeserwa even nderestate harisirani kana ivo amai vava vanotengesa kuti vhiro harisiravo even nderestate chavanotengesa nzvimbo dzavakavaka nemichero yavakadyara ndozvinotengeswa vozvanava kuzoti vazotanga kuningirina imeseji yavakatumirwa mazuva apera nevasina meseji vakambogara tisina zviri kuitika saka zvoitwa sei kuti vomirira here kuti imwe meseji kuti tizoziva kuti ningirini bcause apa vamhanyiswa ninye meseji yavaningirina tesingaziveka panenge patongwa nyaya kana zvinhu zvamunenge manhingina zvisina kuitika dzokei kuna mambo bcause isu siteipoti nyaya dzaita sedzapera kwete tinomirira mameseji apa munhu anenge akagara aitoti ndakagara kumbira mambo kuti iseri panakamustori kuti mari yako watore mari yako yekuti mapuranga auye azvimirire nyaya yake kuya kuzorima ndataa kuchitaura chamari sezvo ndakaenda kakutaura dzorerwa imari yenyu iwo wakazowirirana customer kuti handakura custom ndakakura namai nakuyevo inini haikona kundimanikidza mai ndakavadaidza ndakatoenda kuna sabhuku ndikavataura ndikati handiti tete venyu vakanga varipo here kuyakaramba saka amai zvatakuita zuva 26 bcause pamene tichitaura tetichinzwa takuzenyu mambotaura kuti makanga mawirirana asi nenyaya yekuti pamari akazenganzi abhadhare ndo pakazongodeza asi makanga mawirirana izvo zvazvisinei ndosachiti kana muchitaura pamambo kaya kuti musati mataura zvinhu kana mangoti munhu ngaadzosere nguya kune muromo wekuti chi ngaadzosere musazitaura zvekuti takazombowirirana noti sitechibata pamune muchitaura saka tatakungokumbira chekuti custom wacho nochita sei nemimouya kuti mambo kana vakuzokotaurawo ngozovati vakutaura nyaya ichibva yapera pane kuti murambe pamwe mimi mukuti custom achasi kutaurawo zvimwe zvakasiyana nezvinoti anenge akutumika ndewangu saka imimi zvomochiita pachaya mapuranga neava hanza michena nyaya yenyu ndio chete vanhu vari pera hapana vamwe futi ndo vakatengese ndo vasiri vachiri ngoni kwezi pane akanga atengeserwa munhu wacho nehaana kuuya ndobva azouya kuna sabhuku vachibva vamudza kuti mutemo vakanga vaudzwa vachifunzikana uyu azouya because aifanirwa kuzopinda musi wa26 February saka akazvita zvekuuya kumba ndikati nanditaure naye chitaura nasabhuku ndobva vataura zvese zvakatongerwa vanhu kunzi vanhu vakadzibvai saka ndozvaabva angodi andoenda anozombodzoka angosiya aunganidza zvidhina zvake neuswa hwake sezvo vaitaurirwa neuyu kunzi
ibva imaita chop because mukanonoka hondo yekwakufuwa mandingazviziva kuti kwatekwa chete vanouya saka imimi mukabhadhira mari ibva imangopaka chop saka uya anga achitoita chop saka akabva amirawo nokuti takabvata kuti nzvimbo yauya uchiburutsa zvidhina neuswa saka sabu wochita varume ava vamwe kudare ma26 vamira kuita any development kusvikira nyaya yavo yaita sei 2016 November December November unenge mwedzi unenge wagara saka wochiita kuti vanhu avo vochimira kuita any development